Aiwa muri yeZimbabwe pana mashoko anoshamisa, mashoko anopawo vanhu vemuZimbabwe hope akachitagwa neSadc. Vanenge vataura kuti kunyangwe vanhu vemuZimbabwe vasakwanisi kuzvibetsera, vanhu vemuZimbabwe kana vasagoni kuzvibetsera ivo pamaproblems avasangana nawo, mapolitical problems, aiwa isu we are there to help you. So vanenge vanyora kuti if Zimbabweans can't help themselves, only Sadc can. Somebody yeZimbabwe isati apinda munyaya iyi chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tombotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka Sadc inouya nhau dzeSadc dziya dzichinyorwa mubepa reAfrica Bureau Wind, nokuti vanouya vachitarisa kuti pakaitwa maelections musi 23 August maresults paakazobuda vanhu vemuAfrica neSadc yacho inge yakatarisira kuona kuti what's the next step, ndipi muvhi ichaitwa munyika yeZimbabwe, vanhu vachapinda murodhi vachinodemonstrata here, asi vakaona kuti hapana zvakamboitiwa. Saka tinoona kuti Sadc inobva yauya inobva yanyora ichiti at the same time the regional bloc Sadc was very much visible on the scene on Zimbabwe after the elections. The Sadc Electoral Observation Mission SERIOUS report on Zimbabwe was damning clearly, capturing what the people of Zimbabwe and other observation mission reports on Zimbabwe elections saw. Sadc was clear on what course of action they were going to take. The Sadc organ on defense, politics and security cooperation convened a summit on Zimbabwe in Lusaka, Zambia, and deliberated on their SERIOUS report on Zimbabwe elections and passed some recommendations before transmitting the SERIOUS report on Zimbabwe. So varikuya kuti varikuya vachitaura kuti takatogara pasi tikadiscussa kuti aiwa maelections akaitika muZimbabwe haana kukwanisa kumita mastandards, nokuti takaona kuti kunyange vanhu vemuZimbabwe vakaona kuti havana kugutsikana nawo, hapana zvavakaita, asi asina kugutsikana nazvo vakabva vauya ivo veSadc nokugara pasi vakati saka toita sei kana vanhu vemuZimbabwe vasagoni kuzvibatsira. Saka isusu takuchinesa mafresh elections muZimbabwe. Samuri yeZimbabwe ndonyata kuti tikuvigire muzuva ranhasi. Saka pindai mucomment section medu mutudze mafungiro enyu, aiwa muchisubscribe, kulike nokutina on the bell icon tombotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live.